Yamainini inonaka Oh. kudarika yako. Handi mukuzviona. Ichi chokwa unokodzwa nechokwa sei? Ini ndinotaura kuti yamainini inonaka kudarika yako. Iko sei muchimbonyanyofarira kungorumbidza mainini? Vakambokupei mainini vacho? Asi ndozvandinotaura ka apapo kuti pandakaipuwa yamaini ndakanzwa kuti yamaini inonaka kudarika yako, iwe wakutotsamwa. Ah. Eh, ini handisi kukombe kana kuti ndiri kuita zvejealous kana ndiri kubhona, ndingotaura kuti yamainini inonaka kudarika yako. Yakasiyana papi? Chimbonyatsai kundiexplainera kuti zvakasiyana papi iyo Yamainini iri imwe chete. Haina mamvura. Yamaini haina mamvura. Yamaini haina mamvura. Samaini kuseri. Saka yangu inini nemamvura. Aiwa, but iwe unoziva wega kuti iwe, alright, yako tsunga wamboidyara sei iwe? Tsunga yamaini inonaka, toda chikoti pawaibika pawainzwa yako ukaibika zuro tsunga maguru aita kunge asiriwo. Iyo waibika tsunga kwaisa neka beef paside, wainzwa sei tsunga yamaini? Iyo tsunga yako wakaisa chii? Wakaisa fertilizer pakudyara? Eh, ndakaisa kamanyowa enhingiriki emombe nehuku, ndobva ndaisa netufertilizer bichana. Pawakakanganisa ndopakaisa fertilizer. Mainini vana vangoisa manyowa chete.